Sasa taisiwa na makutana makocha lombozoona ina. Haizva zvikwe. Uri ni majezi apatisiya nemoto. Ndinotorwadziwa nekamubiro kanga nchitoita bhora soka. Wochitoda zvodaro. Nanchitoda zvekudaro. Apo tasone road yacho chakapo kata unyarira kuri Z. Ukati kuna wagwani ngesipokwe. Toona ngojuma zipokwa. Kuna kutotyisa sango racho rakatoti Z. Apa tichatawana ndichocho tongoita zvatawana baba. Baba sutomboda kutiza apa utodiwa kushanda huruma. Apa kuda ushingi chero ushingi shamwa. Variombera asimatsozera. Ari kumushingira va. Kumushingira hantu ntaure nawo ndoramba njienda kwandogenda pano. Ayomba. Tikama ungufamba dziko undosingache so ngoro dziko ngwa dzekete sezvino. Tara njoro ogara kumusipasa. Iyo mara. Urafoni segu, urafoni. Iyo kunofoni iyo. Kwapa iyo. Chakubata mbana da kuwachisa yo. Titopinda machena ane foni. Tire pasi. Utabibi. Tunizerwe. Fonte bibi. Awendara Tapinda bro. Ane asutira mali. Adwezire kozafana. Tatopinda kapa tasone foni mangwana takatonoitenderedza wakomana mutonazo. Taura chabede. Tingakarove mari yatonongorwa na 60 uzvo. But ndaro yatisiya zvake hanya dzebhora apa tatozobhiyena wezi manje apa madira. Tatozopfuma zogona patotisiye moba. Mwari ndowane lake. Uruzoona. Mwari muhombe.